Pane kutaura kwaita uya bangura. Mashamwara ndichinzi. Zvikanzi aiwa mukadzi wake wene tomutora. Ndoenda naye kuti chakari nemota. Nomisa moto. Ndio kwa vaingana vese kudzoka kuti kusiyana pamwe. Ndio manzuro andakaita. Ndotoshanda kuzitiro. Saka mino chakangoita kuti ndiende kumba. Icho. Ndasvika pagatsi. Saka unambomuta bhicha ngomruwa. Aiwa. Ndasvika pagatsi. Ngoyo zvitirei. Sorry. Darandi. Aba araya Madaruchi. Nera mama. Madaruchi. Mama dia. Ndabatwa. Na Waida kuitei kuna. Sofa tengo tama chikudo. Sofa. Chikudo. Yori chi uri gudo. Aiwa. Nyingine. Nemukadzi womunhu. Kana yasa taro ramai mutama. Tatu kura chesi vatuma credit 3. Chita hivi. Ayo kan. Munogara hivi. Muchebuti. Asi wakazorova hivi. Ati tava Haina zorova hivi. Ndoro makawanikidzwa. Akarova hivi. Ndisingazivi bhozi ndakasvikira uya akadina kumbe mukadzi. Vakapfeka taita. Ndisingazivi vakapedza here kana vanga vachamutanga. Chii chakaitika ambuya? Hanzi angatopinda mukati. Pakati. Adi. Namkuru vangu vakamira mureka udhu kadiki. Pane kambiri manga saka panga pasina chispace huru. Vangu vakamire papo. Vachitondonda kuenda njirani. Naisha mamangara mogarepi. Ngara dirasi. Muneko mamangara nyai. Saka yotola kuripisa. Imoto yango paka panze pauzopinda mubedroom. Une mota yerudzi. Nika Mike. Noti bata papoga. Tava mabatwa. Papa. Ava nera mama vaja tik kadri seji na koma bangu. Nova Mama murataura. Ndiji. Vano pazvakaitika. Zvakaitika here? Okay, Mukwasha wangu mukadzi vakandifonera. Zvikanzi mama vangu vavanda ndibata. Ndikati kubata sechii? Zvanzi kuda kutondibata. Ndikati vazokubata here? Zvikanzi hatana. Mukwasha wangu abva ataura neni. Ndikati imi munokwanisa here kuuya kuno? Mukwasha wangu vakauya havasati vauya. Vabva vauya ndabva ndavagatsika pasi. Zvanzi mama shuwa ndizvaitika nyaya iyi. Ndikati hakuna chiramo chakadaro since ndandinanga chiona. Chirege ndifonere chii mukwasha mukuru. Ndabva ndamufonera wabva auya. Ndi yangu. varipo. Ndapindirawo. Vakauya vauya ndabva ndavagatsika pasi. Ndabva ndati baba momo zvamaita zvakanaka here? Kana baba momo hazvina kunaka mama zvinhu zvandaita. Ndikati shuwa hakuna chiramo chakadaro hazvina kunaka zvinhu zvamaita izvozvo. Vabva vatandikasikana imimi problem yamaita ndekuti mimi hamfanirwi kubata uyu nyangwe angari amenyireni hamfanirwi kubata. Uyu hambato ndokumbira uregeriwo mama. Ndakati baba yewo muri kunzwa nembinya kuti anokumbira uregeriwo. Zvikanzi ndazvinzwa. Ndati munokwanisa here kumuregerera? Zvikanzi ndokwanisa kumuregerera. Uyu abvati inini regero wangu sori yangu andinayo ndovakafombudzi. Vabva vazokupa. Ndimai mambo musi wacho. Na? Ndimaka muri mambo musi wacho. Kona kandiyanasevana sezvauya. Ndabva ndavayananisa vana. Vabva vazoya nepafombudzi dzake uyu akazoya ne120. Ndabva ndazofonera kwasvangu mudiki. Ndikati muye kumba. Mari yabva yauya. Ndabva ndavatambidza. Ndavatambidza.
ndavatambidza ngosha mudiki apa ramba akabata mari yei ndikati ndiyo imari yachona yesoreni yeiya ndikati mama inini mari handidi kuishandisa ndikati kweni mari hamudi kuishandisa nemhaka yei hani makabvuma here kuti pacheni maregererano matinokwanisa kuregererasa mati akupai fombudzi handi muri kunzwa kana vatini mari handidi kuishandisa da munokwanisa kuipa mama munokwanisa kuipa mama sezvo mama ndiova ne garden mune injini vanogona kutenga diesel apa handii mama se ndatinokwanisa kuvapa imava ndiani wenyu mukwasha pakudii mukwasha pakudi matwinzana wangu saka vakwasha venyu alright mai utaurai ndavanati mai vayananisa vakwasha ndavati munokwanisa kupa senyaya vanga vangondipira vakangondipira vangondifonera bva nguya naye takasiyana ndiana vakaroora chii kwamuri vakabvisa chi 100 drugs itsvakire kohama 100 drugs itsvakire baba vaivapo vanozizira baba vaivapo pakaita se 100 tikatoshiyana okay mambo ndikuona sekuti uyo anofanira iwe chamwana saka 120 makazoshandisa mimi mukwasha ndiyakati zati 120 makazoishandisa imimi aiwa ndikuda kutsanga zvezvazviri inani mukwasha akati 60 ndimi mama chitora i 60 ndiyakatira yega ndikatoti yega ndiyakatotisa mukwasha nebasa ramakaita ramambo vasipo zvakanaka chiregai mukomana we arangwe namambo kuita kwaakaita ikoko hakuna kunaka imi basa ramakaita rekuyananisa vana venyu makaita basa rakanaka but vana vada kutsurwa chakaipa chakadii chakaipa handini makwa saka regedzai mukomana apo wemutongo namambo baba mukuru munobhadhara mombe 2 kana kuti 600 dollars newai waitoida pamizu wai $100 waisiyai pano saka inoyarini 600 yekuzoprofit aiwa munhu kutsvaga toziva uri kutsvaga runotiudza kuti ndikutsvaga kusvika musuwo kuti handi mai unoitsvaga kusvika rini manyora unowanai pano mari iwe unotora mari yako papi namari mombe 2 iyo waindotiuda pano imisisi ndimisisi saragara murume wenyu achitora murume mukadzi wemunhu chinotora satambo ichidirika ndakavabvunza ivava ndikati inini maranganiro anamanga maita ndisati ndasvika manga marangana muchitu tikanzi vamukuru vanodzi kuti tikabatwa tinenge tinogara ndizvo ndoshokora imabveni izvozvo kui mabva nomurume wenyu ko imi mabva ofwei tiri kugara pane makore mangani mutino marogwa kurei saka mune mazvizini but we uri kufunga kuti vangati vadanogara vese kumurume wako kana kuti mweya wanga wangobata baba mukuru wako mweya because ndosakaona tamubhadharisa pamusoro pezvozvo pane kutaura kwaita wevaba mukuru mashamwari avo ndichienzesa
zvikanzi aiwa mukadzi wake uende tomutora ndoenda naye kuti chakari nemota unomisa moto ndokwa vaingurara vese kudzoka kuti kusiyana pamwe ndomanzwiro andakaita zvachakuva vaita ayo sorry arutu nyeba musi wakaenda kuchakari wakaenda nemhuri dzavo nave huru patsigwa vachienda kumadora shamwa vanhu wakanzwa ivo vachitaura zvakutaura vanonyatsunzi andona atonetseka kutaura saka ndopezvokunanhu zvakaitika iwewo zvaungadai wabatirira nyaya yekuti mambo vatora sei nyaya yako handitika uyo mukomana kana ari umwe munhu akachenjera ngaasvipire pasi imbwa inonge ende munozvati kudimbandafarira uyu zvaakaita chazvo zvaasitongo zvirambo zvekuti akaenda kuchakaraita achibvuma ndizvozvo mambo saka uyu munhu ari honest anobvuma zvakaita che hapana chakaitika musoro vaitoda kutodii vaitoda kutorova aida angotora mukana ngoti bwa yosi upu aida kutakura iwo aida kutakura zvese waunana emanzi chinda right samwari uri kudhakana une yakuda mumba mani yakuda hama dzako mani isi pana hatirambanisi vanhu ende hatikurudziri kurambana ngevanhu wanzwisa here mwana mani wakaboikana nezvakatika toziva bati motsi harwirwi ende pakukutwa paurai kana iri tsika yavo uchadi asiwo kana une zvimwe zvinhu zvauchiri kugutsikana navo unofanira kubhadhakwa ndizvo kubhadhakwa unobhadhakwa chero usingachadi mukadzi wacho unongobhadhakwa chero unayo unongodini kamusoro imama kwashangu yakati pakutanga vakamboti vanzi mwana wangu havachamuda mushino mokuti vabatwa nomwe mukadzi wabva vati mwana wangu havachamuda ndi ina vanakatsira mwana wangu ati iwewe haurambidze kutora mukadzi waanoda murume wako chitomuti uyu anyarara ndi saka namambo uyu akatanzi inini mambo ngati kalemisane munhu sezvo matramsikana zvinhu zvangu pamberi mwana wangu kumashure ndomutambira hanzi vakati zvinhu zvavo handivapi kana mambo ati ndivape ndovapa zvinhu zvavo vane vana vangani havana mwana lazima munyai ati mutonga haina kuripoto yekuti muruda kupfuma muchazowezvo tikumbotonga yeunduru anonga wakuita ende musatarisira outcome yenyaya yekuti ungodecide mune dambudziko rekuchauya